Hello guys, murisei. Zita rangu ndonzi Uncle Saint. Chianzwazi chamai venyu chigotwamba mana mama. So chekutanga, if you are new, kutuona here on this YouTube channel. If you are watching us from YouTube, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Zakare zumwezo izozo on IG account yakan Saint TV official. Yeah, so today I'm doing this video. I'm vlogging. This is a vlog, right? I'm doing from China. Yes, this is China, Guangzhou. That's where we are currently. So with me here, this is my guy. Okay, I'll come back to him. Let me start from behind. I've got my wonderful tete here. So chimova kwa sai muva udzoti munombonzani. Okay, murisei ini ndonzi Elena from Bulawayo. Tiri kuno China. Yes, tina koma wedu Tapelo ndiye ari kufamba chitiradza China yese. Zvese zviri kufamba zvakanaka, handina problem. Travel kwese kwaunenge uchida kuziva muno muChina, muGozhou, munofamba naye. What else? All right, ndichadzoka. Anditi, yes, so Tapelo wachona ndeuyu. Hi guys, murisei ndini wacho. Ndini Tapelo wacho, murisei. All right. Coming from Guangzhou, tiri kuva live tripa Guangzhou na Uncle Saint na mama. So it's also, we help you source out anything you want. If you come to China, just contact us. We move around with you. We can book hotels for you. We can take you to suppliers and give you direct contacts more. All right. Itembichana mchana. Munowachoka ni information kango ideuka wanika inochoka. You know Mazimbabweans ka vano natsonzwisisa. But vano vanoda kuti vanatsotsanangurwa kuti vadi vanatsonzwisise zvinatsobatwa. Right, chekutanga ka I'm in China currently. This video ndiritorita ndiri muChina. Ndofunga muri ngoona kana motika dzinodriviwa kunoko kerega ndikuradzei kana kufront. This is China. I think muri kuzviona. This is in China. Area yatauya manje. Why kune traffic kudaiko? Tauya kuma factory. Ndokune ma factory ezvinhu zvese zvatingadaka. Most of the things zinogadzirwa kunoko. Right, so kuno kwatauya ka ndokune kunogadzirwa ma products akawanda. So kuma industries kune ma manufacturers kwatatauya. I know a lot of people, they just know kunoenda kuno order zvavari kuda and then vadzokera, but sometimes it's good. But izvi zvangoitika chete because for this guy. So mukoma Tapelo, chimbonadzotsanangurira ini. Why is it important kuti munhu asvike pari kugadzirwa chinhu sezvataita with our dear tete? Alright, so it's very important kune vanenge vauyawo kuChina kuti musvike kuma factories nekuma manufacturers, because usually when you order from mamwe suppliers vanenge vari middlemen and vanenge vachitotorawo zvinhu from somewhere else. So pamwe pachona prices anenge ari middleman priced, and at the same time unogona kusazonyatsowana the specific thing chaukuda. Unenge une limit yekuti waenda kuna supplier ndozvega zvaanazo, but wakaenda ku factory kuna manufacturer kwazviri kugadzirwa, you can actually customize. Wovaudza chauri kuda iwewe uchivapa nebudget yauinayo, but kuna supplier vanogona ngokuudza kuti price yedu yakati and it's fixed and it won't change. So that's the advantage yaunenge uinayo. Alright, tudze nde zvipi zvimwe zvinhu zvamunokwanisa kusosera vanhu? So we can source out literally anything. Hatina limit. We can find anything you want. Kana mchida hembe tokutsvagira hembe, kana mchida ma machines tokutsvagira ma machines. If you want furniture, tinokutsvagira furniture. If you want ma tipper trucks, ma excavators, earth moving machines, everything, you name it. Even if you want to buy cars, we can as well help you with everything step by step directly kuna supplier. Right now I was with my mom,
pane zvavanga vachitsvaga and taenda navo kufactory. She's very satisfied, vawana exactly what she wanted. Tangosvika takavabatsira with the translations and gave her the direct link to the actual manufacturer. So ipapo munotonosvitsa munhu pana manufacturer hamunzvenge nzvengi otobhadhara kuna manufacturer vatosiya vatoita sei vatoita payment yavo receipt ravo riri panapa vatonoonana nechi na manufacturer mira ipapo. Chimboti how was the experience yekutaura na manufacturer and muri kunzwawo sei pakuti hamuna kupa mari yenyu tapelo kuti anokutengerai akudhiraivha yekunokusiya ipapo? Yes, aiwa chokutanga ndinoda kuti pamunouya kunoku mutsvaga tapelo because inini hangu to my side everything zvese zvandakapleta kuti ndikawana zvandandichitsvaka price everything ndasiya ndataura naye inini ndikabhadhara iye chake kungondiperekedza nekundiratidza nekufamba neni like izvezvi kwandabva ndikuziva. Saka ndiye anenge achiita zvese izvozvo kusvikira ndadzoka kuairport anondondidzosa ikoko. So my goods angu they are safe with him. Like now I'm going back like tonight. Ndiye achasara chinotora ozoisa pashipping yake. So zvese izvozvo ndozvisira maoko ake. I know everything is safe kusvikira zvasvika kuZimbabwe. Yes, that's all I can say. All right, so guys, ndofunga muri kungozvinzwira nditi ndofunga muri kungozvinzwira. So wanga uchitya kushaya kuti kuChina who is going to be my link, who is going to be my direct link. Yes, we've got our guy here Tapelo. Is one person wekuti anogona kubatsira kuti munge muri munoita zvamunenge muchida. Imi chamunongoita get in touch and then pama contacts and then tobva taconnectana kuti basa ridi rifambe richienda mberi. Regeti mboenjoya zvedu iso from Ango Saint, my sister here, my dear auntie na Tapelo. For now chiti, it's much love and God bless. So guys, upatira so my banje Tina uncles, right. So ndopatira